Masikati vana veZimbabwe, maswera sei? Muchandinzwawo ndichingotaura ipapa. Tine hama yedu mukoma baba Chinogurei. Vanotaura mamwe mazwi akanaka, asi shungu nemafeelings avo nezvimwe zvinhu zvavanotaura tese tinotogonawo kutozvitaura nenzira idzodzo, asi tine zvimwe zvinhu zvatinoona kuti izvi hazvifanirwe kuti zvinzwikwe nevanhu, nekuti zvinenge zvichizotadzisa meseji yatinenge tichida kusvitsa kuvanhu kuti isvike zvakanaka. Handiti munopaona, ndinogara ndichitsiura madzikoma angu mazhinji panapapa nenyaya yematauriro. Baba Chinogurei, kana muchitaura pamusoro pemazita edu vamwe, imimi muchizviti muri murevolution imwe chete yatiri, ndinokumbira kuti rive zuva rekupedzesera Comrade Chinogurei kutaura muchitipa mazita emapati. Uku ndo kukumbira kwangu kwekupedzesera, nekuti taneta nekukuudzai, taneta nekutaura chimiro chedu chemasenzero atiri kuita murevolution isusu. Handiti muri kupanzwa. Saka kuti tidzoke panapa tichiti zuva nezuva tinoda kuti tigadzirise mazwi amunenge muchitaura, imimi muri vanhu vakuru. Ndikuona sekuti munoita sekunge munouya muchizotaura zvinhu zvakanaka, asi muine hondo nesu pakutaura kwamunoita nesu isusu, pamatauriro enyu amunenge muchiita, muchiti muri kuisa meseji kuvana veZimbabwe. Handiti munozviona manje. Tinokumbira kuti musatimanikidze mazita amuri kutipfekedza. Musataure tinokumbira kwamusina kuswera imimi, muchiti tiri kutumwa nanhingi kana kuti nanhingi kana kuti nanhingi. Revolution sekuziva kwenyu mukoma Chinogurei yakaintroduced na Comrade Bombshell Runesugeza, ikaiswa kwatiri tese sevana veZimbabwe. Hapana ari kurambidzwa kutaura nezverevolution, asi kana taakutaura nezverevolution tinenge tisingataure tiine chinangwa nemaagendas ekuvakiridza vatungamiriri kana kuti mazita emapublic figures nemaparties. Ipapa ndikakubvunzai kuti mimi yamunoti opposition ndeipi, ndoda kuti mudzoke mundipindure ipapa. Ndikukumbira kuti mundipindure wedhi rekuti opposition ramuri kuti opposition iri kuopoza ruling ipi. Kana muri munhu ari murevolution zvechokwadi, baba Chinogurei, handitika zvekuti reta muchitipa zvigaro munogona kungofanana nana Hopewell nana Gambakwe vacho ivavo, mukangoisa tone iyoyo chete murevolution. Izvi ndazvitaura dai manga mauya kuchaneo kwamunoziva kwatinombosangana, taigona kupedzerana ikoko zvakanaka tisati tabudikira pane vanhu tichizoudzana nenzira dzakadai so. Anti mazinzwa waChinogurei, with all due respect, tinokumbira kuti musatipfekedze mazita. Inini ndinogara ndichitaurira vanhu, chero vamwe mukavati havazivi revolution, chero vamwe mukavati, inini ndinonyatsokutaura, ndoda kuti nditaure ndakazvimirira pachezvangu, handisi kuda kumirira munhu izvozvi. Inini pachezvangu muchindinzwa ndichitaura nezverevolution. Hamusati makambondinzwa ndichitaura revolution ndiine chinangwa chepati, nekuti pati yamunogara muchiti ZANU PF, iyoyo pati hakuna.
ndo the first thing chamunofanirwa kuti mutange makwanisa kunzwisisa imimi. Saka kunozoita opposition yepati ipi, yeruling ipi, iko kusina pati inonzi ZANU PF, nyika yakahaijekwa nezvigananda. Sematauriro atiri kuita mazuva ese, imi munodzoka muchiwithdraw mazwi iwayo atinenge tichitaura, muchidzorera mazwi nekutipfekedza uniform, muchitipfekedza maskava nemuromo wenyu iwoyuyu uri kutipfekedza mauniform nemaskava eZANU PF aED. Mukangotaura chete muchiti vakomana ava vana veZANU PF, vana veG40, muri kutipfekedza mauniform nemaskava, isu tiri murevolution. It simply means that imimi muri kuedza kutinyaradza kuti isusu tinyarare kutaura murevolution. Imimi matrue champions mutaure. Munoda here vachinogurei kuti timbokusirai revolution iyoyi muchitaura imimi nekuti imimi ndimi mune view munonyanya kuziva, musingabirirwe imimi, musinganzvengwe, musingahwandwe. Tombokusiyai muchitaura revolution yacho, mumboisa vanhu munzira imimi yamunoziva imimi. Munoda here vachinogurei? Nekuti haizi nhau yenharo kai achinogurei, haizi nhau yekuitirana nharo, inhau yekuisana munzira yekuvaka chimwe chete. Zvino imimi mukati vamwe vamuri kuti munavo murevolution vacho, munouya muchivapfekedza mazita emapato. Munoda kuti titaure kangani kuti revolution is not a party? Munoda kuti zvitaurwe nenzira ipiko kuti vana veZimbabwe masi yamuri kuda iyoyo kuti ibatane izoita zvinhu zvamuri kuda kuita on the day, before the day or after the day of that Manicaland ngirikini yamuri kutaura iyoyo. Vanopinda sei mukati mezvinhu zvamuri kutaura imimi kana muchitanga kuuya muchitaura mazita evanhu, muchitaura mamembers mamwe enyu imimi, muchivagrupa, muchivaisa mumagrupu. Irevolution ipi iyoyo mukoma chinogurei yamunofungidzira kuti imimi mungazi you can call it a revolution iine vanhu vari mumagroups? Pakati pezvinhu zvese zvamakataura, tingadai tiri kuuya tichisikotaura nekukutsigirai pakati pezvese zvamunotaura. Ndoda kutaura ndakamiririra mamwe maother comrades ese amanga muchitaura panapa, nekuti ndinoziva kuti havagone kukupindurai dzimwe nguva. Inini hangu ndakasununguka semi mukugadzirisana. Hatichagoni kuti tiuye kuzotaura kana kuisa comment pakati pezvakanaka zviri mumeseji yenyu imimi. Zvimwe zvatinotonzwawo nekutoona kuti izvi zvinotaurwa nemukuru wedu zvakanaka. Kana musati imimi magona kuti gamuchira imimi sevaning'ina venyu achinogurei. Zviri kutoreva kuti imimi mutori kunze kwerevolution, nekuti imimi mune opposition mubrain, mune opposition against the ruling mubrain menyu. Isusu tiri kuziva kuti Mnangagwa Kabau opposition yayo irevolution. Vana veZimbabwe vakasiya nhau dzemapati, handiti muri kupaona. Zvino imimi kana muri kufamba nemapati, tiri kukumbirawo kuti mumboita zvepati, mukoma wangu, mumbosiya zverevolution. Makabhiji, nyama, mukaka nederere hazvidyiwe panzvimbo imwe chete. Munotozvidyawo munguva dzakasiyana kuti zvigone kugayiwa kana kuti kudaijestwawo zvakanaka.
vaya vamuri kutuka muchiti vari kusanganidza, and you are correct pakuataurira kuti ana Hopewell Chingono naana Gambakwe, but imimi can't you see kuti muri kuenda neimwe nzira yakasiyana neyavo, asi muchiita zvavari kuita. Kana muchiri kutaura netone, stereotype yamuri kuisa murevolution iyoyo ndo iri kupwanya revolution. Hamugoni kuvaunganidza vana kuti vaende kwaMutara, hamugoni kana vana ivo vachiri kutarisana nemaziso ruling neopposition. Vese vamuri kufamba navo imimi kuopposition yenyu iyoyo yamuri kuti opposition, ibvai matoziva kuti vese ivavo ndo vacho vachatanga kupandukira vamwe, nekuti vanopinda murevolution vaine mwoyo wekuti tine vatiri against navo. Hatisi mucompetition of anything. We are focusing on one thing. We are aiming to overthrow this one enemy. Saka hatikwanise isusu kuti titi iwewe unonzi wekwa munhu Mutapa, iwewe tobva takuti uri wekwa Changamire Dombo. Isusu takatarisana neenemy imwe chete. Tiri kubatana vekwa munhu Mutapa, Changamire Dombo, Gatsi Rusere, tiri vana veZimbabwe, tichirwisa muvengi mumwe chete. Ndonya chete iripo achinogurei. Hatisati tanana CCC izvozvi hatina chamisa pamberi pedu. Mukoma toda kuti kutaurire chokwadi. The same stereotype yamuri kusenzesa iyoyo yekuti haisi kutoda vachiwenga vega, hatisi kutodawo kana chamisa pamberi pedu, hatisi kuda vachiwenga vacho pamberi pedu, hatisi kuda Comrade Bombshell nesugeza wacho pamberi pedu. Ivo ndo vanofanirwa kutouya kwatiri isusu. We don't owe them nothing. Hatina chatinokwereta chamisa isu. Hatina chikweretina chamisa. Takukutaurirai chokwadi baba, nekuti maakuzviwanza. We don't owe nothing to chamisa isusu. Hatisi zvigananda isu. We don't owe nothing even to Chiwenga. Anditi muri kupanzwa. Isusu we don't owe nothing even to Comrade Bombshell nesugeza isu. Anditi muri kupanzwa. Isusu we are the revolution. We are tired of ruling and opposition parties. Zvinhu zvamungoramba muchizviunza izvi ndo zvakazoita kuti tibatane. Inini Saruwaka wamuri kushora iyeye, I know zvese zvaakamboita kana kuti kudii. The same applies nezvakamboitwa nevamwe vese vamuda kuedza kutaura panapa. Hakuna munhu asina kutadza. Ko veve kumbouya vani vachitaura nezvenyaya dzana Advocate Nelson Chamisa dzekupinda mumabedroom nevamwe vakadzi vekuZANU PF. Munoda kuti vamwe vanhu vatange kudzidzosa pano. Musakirete makwikwi murevolution. Ko kana chachiri chokwadi chekuti Chamisa wachakazvita. Even though tichiziziva kuti possibility yemanepo is 99%. Haizi nyaya yekuchenesa vanhu. We don't owe these leaders. Mukoma, mazvinzwa. We don't owe them. Maroles avo vakaplaya, avari kuplaya. Leave those men alone. Itai zverevolution. Ndo zvinhu zvandoda kuti ndikutaurire. Because izvozvizvi nyaya yekuramba makaruma mazita evanhu iyo kai haisi hatisi kutoida. And nenyaya yekuti
kupfekedza mauniform yekutiisa maskava isusu atisingade isusu nemuromo wenyu inokanganisa vana vezimbabwe. Client ndoda kuti uitumire, hazvina mhosva kuti pamwe iwewo wacho pamwe zvichakubata nerimwe side. Sorry, but I am not going to apologize for this message. Revolution toda kuibuilda nevanhu vasinei nezita remunhu. Hakuna munhu akazvarwa akabata kadhi rekuti ndiye achaita leader wenyika. Vatungamiriri venyika hatitombovaziva vachatitungamirira mangwana. Zvakaitika munguva dzakapera 2023 backwards, hatichisina. All those things are deleted so far by now, because zvichatitadzisa isusu kuti tigone kufamba nerevolution yedu kana kuti kubuilda revolution yedu zvakanaka, tikada kuita basa rekuda kutaura zvinhu zvezvemazuva akapfuura nemapati akapfuura nemakore akapfuura. Nelson Chamisa, Constantino Chiwenga, Bombshell Runesu Geza, they are all sons of the sun. They are all sons of this soil. You can't separate them. As well as you and me. It's a waste of time. Kuti tikwanise kuwanikwa tichiseparatwa nechimwe chinhu chinogona kuya nezita kana kuti chakakrietwa nemunhu wataidisa kwazvo nekuda kwedzimwe nzira kwekuti nekuda kwemareasons. No. Ngatiregedzei kuseparatwa kana kusplitwa kana kugrupwa kana kudividwa nechimwe chinhu. Mukoma wangu, sekutaura kwauri kuita, but mataura auri kuita uri kukanganwa kuti uneka kutaura kanodivida, kanotaura maseparations, kanotaura madifferences, kanodzosera madifferences, maseparations, madivisions. Ndo katiri kubvisa ikakako kuti ngakatange kabva mauri. Ndinotenda kana message yasvika kwauri zvakanaka kuti tigone kunzwisisana. Ngatitaure muromo mumwe chete kuti zvauruda kuti izvo tigone kuzviita uku, izvo iwo comrade tizviite tiri pamwe chete, tisina mamwe mafunga atinawo isusu. Nekuti tikazviita tine zvigaro zvauri kutipa izvo, takapfeka maskava auri kutipfekedzayo, mukoma wangu, kana vari kukuteera vacho vanoramba kufamba nesu mukati merwendo irworwu, uchazopedzisira wakuona wega at the end, but it will be too late kuti hapana chawakaita. Uchazozviona kuti you are the one who is destroying chinhu chauri kubuilda wega iwewe, what you have built with your own hands. Anditi wazviona. You need to be very much careful when you talk about the revolution. Mumwe nemumwe ane mafungiro ake, maonero ake nemaitiro ake murevolution. Ngatimire inyaya yekushorana. Ngatitaure chete mazwi anenge ari against corruption, anenge ari mazwi ekutsvaga nzira dzekuti tikwanise kuti ti-overthrowe Mnangagwa Kabau, nekuti ndo iri kutishungurudza tese. Izvi zvema G40 zvema ruling nema opposition zvana ZANU-PF hazvisiri zvo challenge yawinayo nhasi mukoma. Challenge yawinayo izvozvi izvi ndezvigananda chete. Inotoda kutoti newe wacho utobatsirwa nevamwe vanhu vauri kupa nhasi mazita, nekuti iwewe mukoma wangu nevanokufollowa vacho nevamunonyatsonzwisisana vacho pamunenge muchitipa zvigaro nemazita akudai so. You need us. We are inseparable sevana veZimbabwe. Ndo zvakarambwa izvozvi zvine maveterani. Kunzi vana kuseparatwa ukuku ndo kuri kuvakwadza. You also need us. You also need VP Chiwenga ivavo, like it or not. Nekuti ndinoziva kuti hauvade, but you also need him.
if you are truly a revolution member, you also need him. Handisi kuda kutaura vamwe vese avo. You also need Comrade Bombshell uri nesugeza. Handisi kuda kutaura zvangu hama yako yaunodisa, but ndoda kuti ndikuyambire. Siyana nekuisa zvinhu zvakashata murevolution zvemazita. That old Zimbabwe is long gone. Yemazanu PF, ma-CCC nema-MDC is almost deleted. Pakarigwa ma-election a2023 ndo pakabva paperera that old Zimbabwe. Ndoda kuti vana veZimbabwe vazvinzwisise izvi. Maita basa.